Kazi wemhuri yeZimbabwe tinofara kuramba tichisangana zvekare apo tiri kumuvha nethimi yedu handei kumusha mukati megore ra2023 apo takatarisana nefocus yezviri kuitika kumaruzevha nekumaruwa. Mukati mezuva ranhasi tinofara kukurukura nevechidiki muri kurama muri kumaruzevha vakomana nevasikana. Unai taitwa marombe ekupedzisira nekutadza kutongwa nyika kwehurumende iripo yeZANU-PF. Vana vanotamba bhora kubva musi weSondo kusvika musi weSondo, hakuna kana mabasa ariko. Vamwe vedu vechidiki tapera nemitoriro, tapera nezvinodhaka, tapera even nechikokiyana. Mukatarisa even kuonekera pazviso chaizvo vakomana nevasikana taakutoita kunge tumadhara netumachembere tiri vana vadiki. Asi vachamisa vari kuti kana tikabatana mukati megore rino iri sevakomana nevasikana semayuthi, ngatirambei kushandiswa mune zvematongerwo enyika. Ngatitarisei zvinotipa pundutso mukati meupenyu hwedu. Kana tavhotera vachamisa, tavhotera MP wavachamisa, tavhotera nakansela wavachamisa, chekutanga kuvhurwa kwemaindastiri, tese toenda kubasa, toshanda, tokwanisa kuriritira mhuri dzedu, tokwanisa kuzvichengeta isu sevechidiki, tokwanisa kuchengeta nevabereki vedu, tokwanisa kuchengeta even nevana vatinenge taropafadzwa navo naJehovha. Onai vakomana nevasikana tiri kuramba tichichengetwa nevabereki mukati maruzevha. We are now a burden. Taakuita kunge tiri kupedza chikafu mukati medzimba, vamwe taakutoita matsotsi, taakuba mombe, vamwe vakuba mbudzi nekuda kwekuomerwa neupenyu. Asi tiri kuti tikabatana tinokunda mukati megore ra2023. Handei kumusha mukomana nemusikana wese ari kurarama ari muruzevha, ari kurarama ari mubrazil, ari kurarama ari musettlement. Mukati megore rino tikabatana tinokunda. Tovhotera advocate Nelson Chamisa 2023. Abinda ngemukomana.